Maswera sei zuva rakanaka vana veZimbabwe. Ndadzoka panapa ndichifara chaizvo newikendi yakanaka yataswera tichinzwa kuti pane zvakawanda zvemaonero ari kuita vanhu, asi pane vari kuti vari kuona zvavari kuona vari kudzoka nemazwi andaimbotaura vachifungidzira kuti hazvina kumbotaurwa zvavari kuita nhasi. Saka chiri kundinakidza ndechekuti inini ndinongodzoka chete ndozongorimainda vanhu just because murevolution umu takataura kudhara, chinangwa cherevolution takataura kudhara, pane simba rerevolution takataura kudhara, mararamiro atinoita isusu semarevolutionaries takataura kudhara. Vision yedu isusu takataura kudhara, destination yedu yakataurwa kudhara. Hapana zvinhu zviri kunzi it's a secret murevolution umu, zvinhu zvese zviri kuya zvichitaurwa pachena. Ane maonero ake nemafungiro ake ari kungoya achitaura. Vari kutaura vachipikisa, vachiedza kuda kuvaka zvavari kuvaka. Tiri kuvanzwa zvinhu zvavari kutaura, asi zvinhu zvavari kutaura vanofanirwa kuziva kuti vari kupedzera simba ravo pasina kana dhata ravo pasina, nekuti takatozvitaura kudhara. Kune vanhu vakanzwa zvinhu zvatakataura isusu pakati pezvese zvatakataura, vari kutofunga kuti toita sei, vapa stage yekutoti toita sei, vagadzirira vatova ready. Kune vanhu vari kutanga kunzwisisa zvatakataura murevolution munomu, vachiruda kunyatsonzwisisa ndo vatiri kutaura, nekuti isusu mutemo wedu werevolution, wegeza revolution, tinoti asingazive ngaadzidziswe. Tinodzoka futi tichiti vakamborasika ngavadzoke munzira, tifambe tese tiende tese. Isusu hatizi type iya inogara ichingomutsa hondo kana kuti inoda zvehondo pasina hondo. Asi kana mukatanga hondo tiripo, tisuka vana vemao veterans acho, tinobva tatokuratidzai kuti zviri muropa, ende tisingatombotya kana kumboita sei, nekuti takatofa kudhara. Ameno vachiri kutya kufa, ivo vakatofa kare. Iyoyo ndio inonzi confusion yatoda kuti tiedze kubvisa muvanhu, nekuti vana veZimbabwe vakafa kudhara. Handisati ndakamboona nyika ine population yevanhu vakapararira munyika dzakawandisa kupfuura population yevana vemuZimbabwe munyika dzevamwe. MaZimbabweans ndo akawandisa number 2 maChina, pamaonero angu andinoziva ndichinyatsokutarisisa. Tapinda mumakwikwi nemaChinese anonzi ari kutiza kuwandisa munyika mavo. Isusu neushoma hwatiinahwo munyika tiri kutiza munyika, nekuti munyika marwadza. MaChinese ari kutotiza kuwandisa kunyika dzavo, vachiuya kuzoputira matombo necocaine munyika medu isusu. Isusu tichinyimwa zvipatara zvekuti vanhu vanozvarira mumastreets munyika dzevamwe, tichitya kudzokera kunyika kwedu kwakutambwa muramba mhuru nemaChina, vachitoputa zvavo matombo necocaine pamusana pezvakaitwa nerejimu iri kutonga isingatide. Chekutanga chinofanirwa kuti chitange chazivikanwa nemunhu, kana kuti chinofanirwa kufungwa nemunhu asati ataura zvinhu zvaari kutaura, ndechezviri kuitika. Uri kumboziva here zviri kuitika munyika usati wauya kuzotaura zvekuti geza this geza that panapa? Vauya vanhu vaya vatanga futi vageza heye vabatwa, kutiudzira mabloggers edu nyaya dzemakuhwa ekunyeba, vachiti hanzi vageza vabatwa, vageza zvazodai vageza vadii. Vabatei muone kuti munonyaradza revolution here. Imi munofungidzira kuti revolution iyi ichiri kudhipenda nemunhu nanhasi. Panguva yaifanirwa kubatwa vageza zvekusilensa revolution,
mazuva avakatanga kutaura paHSTV vachiintrodusa chinhu chinonzi revolution kwatiri isusu vana veZimbabwe. Pavakangopedza izvo zvinhu zviya vakangwara vakachenjera, takabva tatosvinura chibva tamuka ipapo. Saka tiri kuunganidzana kumasaidzi ese akasiyana siyana, nekuti vanhu munyika yese the world tine agenda 1 yekuda kuita push over kana kuti throwing over, kuthrowa over, kurasa chirejimu chiri kutitonga ichi neiron hand. Tinoda kuchidestroya chirejimu icho chiri kutitonga neiron hand. Rejimu yazvigananda hatichada kuti inzi ndo vatongi munyika medu isusu. Ndo zvinhu zvatiri kuramba. Chatiri kuramba isusu vana veZimbabwe, tiri kuramba corruption iri kuitwa munyika yeZimbabwe. Nyika yakapiwa maChina akuputa madrugs. Ndo mainvestors acho here akaunzwa munyika medu isusu. Kulutwa kuri kuitwa ivhu, land reforming program, yakakorruptwa zvimwe zvekuti izvozvo kutenga land munyika yeZimbabwe unototenga uchikwenya musoro usingavavi kuti mari yangu haina kuenda irapo, and for sure ichigona kutoenda futi pasina zvaunotomboita, yobva yatoenda zvobva zvavharana. Kulutwa kuri kuitwa ivhu through resources edu, natural resources ari kungomainwa zvisingazivikanwa kuti zvinoperera kupi. Isusu tisina kana ma-institutions anoprovida service yekuti, regedza ndichingoti hangu ma-basic services ari common munyika kuti nyika ingonzi iri kuraramika. Zvinotonzwisa tsitsi. Corruption yese iyo iri kuitwa neMnangagwa Kabau nezvigananda izvo. Handiti muri kupanzwa. Isusu tisitaipi dzedze dzinototaura kuti ana Tagwirei, ana Sakupwanya, ana Wikino Chivayo, ivo vacho vamunenge muchiti havataurwi iwavo. Isusu tinovataura zuva nezuva. Tinovataura kana nyange mungave mutoilet chaimo, tinongotaura kuti Tagwirei, Sakupwanya, Chivayo, Tungwarara, Garwe, Mahiya. Tinovataura mazita enyu takarelaxa. Nezvikwata zvenyu zvese hatimbotya kana kukutaurai. Nekuti power ramakada kugrebha iro muchiri abuser. Hatisi tese tinongokutarisai muchita zvamuri kuda izvozvo. Ndo zvinhu zvamunofanira kuti muzive izvozvo. Zvamakataurwa naComrade Bombshell Linus Geza havana kana kutombokunyeberai vana veZimbabwe. Ndo zviri paground. Zvimwe zvese izvo madhirama ayo ari kutsvagwa nevanhu vakatengerwa. Ndakakuudzai ndichiti pese panotaura vaGeza kuti mimuzoziva vanhu vari kudya nezvigananda kana kuti vari kutengerwa data nevakatengerwa mafoni nevari kunyengerera motikari. Munovaziva nemawiro nezvavanoya vachiskotaura. Vanongoya chete vachiskokrasha nekurwisa zviri kutaurwa navaGeza. Pane mumwe munhu wandanzwa mukanwa make muchinhuwa pano pasocial media wechikadzi uyu chisa audio yekuti hanzi vaGeza vatsvaga mari. Enda unotigezera iwe. Enda unogeza mukanwa muri kunhuwa umu. Tatadza kana kutobata mafoni edu takaisa padhuze nenyaya yekuti tiri kunzwa pollution yekunhuwa kwemukanwa mako. Mazwi ako anonhuwa kunhuwa nemunzeve chaimo. Saiwe chititaura zvekutipengera pano. That is bullshit.
handiti muri kupanzwa. Nyika yedu ino yeZimbabwe isusu tinoda kuti isunungurwe, toda kuti tirarame munyika medu pasina munhu anotombobuda achichiva kuenda kune nyika yevamwe. Education yedu yakaparadzwa ikapondwa. Mwana anotakura saagare mabhuku, atizvizive isi. Ko chaimbochinjirwa curriculum chiko zvekuti mwana anotakura sagare mabhuku ari grade 2, zvekuti ukasatomutsvagira transport yekuenda kuchikoro kwacho hakuna chinonodzidzwa, anenge akutonzwa hope nekuneta. Bhegi richirema 25 kgs, mabhuku anorema akanogadzirwa nemuti. Zvinhu syllabuses aidzidzwa mubhuku 1 izvozvi zvaya mabhuku 5. Musatijairire imimi mouya panapa muchizotitaura kuti hey, geza this, geza that. Sit down. Ndini wacho ndiri kutotaura inini. Musambofa makanyeberwa neZimbabwe pamberi nerevolution. Imomo ndo matinotopinda mugeza revolution manje. Ende izvozvi zvitoda kutosolidify revolution yedu zvekuti muchatinzwa nekufamba kwangu watakutaura muromo 1. Zvese zviri kuita mudhara izvo zvamuri kuona izvo akamirira zuva ratinozoenda tichizonomuratidza kuti vanhu vaa panzvimbo imwe chete, vanhu vaane one vision. Ipapo ndo pamuchazonyatsokuona kuti hamusi matsotsi, pachamhanywa zviri very legendary, nekuti signal yagara iripo kudhara yakamirira vanhu ndo vasati vaa prepared. Inini handimboenchi kunyeberai, ndinokuudzai chokwadi. Inini ndiri munhu ane maprinciples guys, handidi kutombokunyeberai. That's why muchiona ndisingafarire zveushamwari kana ndichinge ndichitaura nyaya idzi. Ichasvika nguva yekuti ndichazoda ushamwari zvekutokutsvaga iwo, but by now regedzai ndikuudzei chokwadi, vanhu you are not ready kuti tigone kuti tisvike palevel rekuti taakunyatsoita chinhu chinonzi chinhu 1, nekuti vanhu vakawandisa muchiri kufungidzira. Vamwe vataimbotaura nawo tikatomboshanda tese muchiri kufungidzira, muri pakati nepakati, nekuti munzeve dzenyu dziri kuteerera zvimwe zvinhu zvamuri kunzwa imimi zvichitaurwa. Dzimwe pfungwa dzenyu dziri kufunga kuda kupiwa zvadzo mota. Saka isusu hatisi palevel revanhu vaakumberi stereke vaadvanced zvekuziva kuti social media inokonzeresa kufamba nemota kana kupiwa mari yakawanda. Isusu tinoya panapa tisina chatiinacho, ndosaka tisina kana kuda kutomboita macontent creators. Tinozvigona chaizvo, hazvienderwe kuchikoro izvo. Asi munhu wega wega ane chipo chake. Isu chedu chipo hachisi chekuswera tichifadza vanhu kana kutsvaga mari nechimbavha kana kutsvaga mari nemanyepo. Tiite izvozvo kana ngotsvaga mari neyese yese. We are not like that. Tine zvatinogonawo, ndozvamunotinzwa tichiuya tizoita pano. Kurekodha nedhata rangu ndisina munhu wandambokwereta, ndozvandinogona izvozvo. Ene ndisingatombodi kana kutowedzerwa, nekuti dhata ndinaro rakakwana stereke. Ndotosvika pakurara dhata rangu riripo. Izvozvo ndo zvinhu zvekutanga zvandakagona kuzviitira. Munhu wese anoda kuzviraramira asingadi kurarama pasi pemumwe murume, asingananzve bhutsu pasi pebhutsu yemumwe murume, unongomuona kana achiuya panapa hauya akabata chemunhu kana kuti akahwanda kuseri kwezita remunhu.
anouya ari iye murume as a man akazvimirira achitaura nyaya yake zvakanaka, kwete mashure amutitaurira panapa nedhata rekukwereta zvokuti unotozoonekwa after 5 months vazoda kuzotanga kutitaura kuti hanzi vageza vazodai vageza chii panapa. Okay, vabatika vageza vacho muone kuti munonyaradzana? Hapana. Saka garai pasi gentlemen, garai pasi. Mutombomira zvenyu kufokasa nezvemunhu wani. Ko vageza havasiriwo vari kupinda mastreets vachibatanidza vanhu. Munhu wamuri kutomboataka uyo kauyo, musafungidzire kuti anonyaradza isusu. Nekuti imi mazoti mamubata kana kuti mazodai muri kumuvhima kana kuti mudai. Vamunotonyaradza ndivavo. Chero mukapenga mukaita sei, mukataura mukaita sei, revolution haisi kuzonyaradzwa nekuti imi mazoti geza abatwa. Revolution haisi kuzonyaradzwa nekuti imi matuka VP muchivashora muchitaura kuti VP vakashandiswa. Revolution hainyarari nekuda kwezvinhu izvozvo. Revolution vanhu. Saka kana maakuda kuti nyaya inonzi revolution inyarare, hamena kuti muchavanyaradza sei vanhu. Zvekuti mabhomba kana kuti mauraya chamisa hazvinyaradze revolution. Zvekuti maassassinata VP wedu isusu achiwenga hazvinyaradze revolution. Izvi zvekuti hanzi tinotozviziva kuti tine power kupfuura zvese zvamunofungidzira izvo. Hamugone kuti mutishowe simba renyu imimi nekuti mune munhu wani wamabvisa nekuwanda kwatakaita ku we are millions. Even outside the country we are millions. Saka imimi munofungidzira kuti zvamakaita muchibata nyoka yemabhunu makatoisa impact stereki murevolution. Chiri kutipa kuchemera nyoka yemabhunu inyaya yekuti tinoda kuti asunungurwe nekuti ana mhosva. Asi hapana impact yamakaisa murevolution because we are too many. Takawandisa takafanana na nyoka yemabhunu. Muri kufungidzira kuti geza revolution iri muSouth Africa chete. Geza revolution yaexpanda the whole world. Ndichikuudzai kutaura chokwadi. The whole world nekuChina. Mwana weZimbabwe wese ariko ari kudaidzira geza revolution. Nekuda kwechinangwa chainacho ndo chinoita kuti munhu wese azive kwekuenda nekwekusapota. Tinokumbira muregedze kushandisa zita raChamisa. Ndakataura kuti now I am here to protect him. Kune vanhu vanoda kushandisa zita rake. Achauya ega sezvamakaona zvichiitwa musi weFriday navageza. Kana aine zvaada kutaurira kuvana veZimbabwe, musade kunyeba kana kudhifokasa vanhu muchishandisa zita rake Chamisa. Musade kumunyebera, hapana zvaari kuita, zvaari kutaura. Imi munofunga kuti munhu akadzidza saadvocate anoswera achiuya pakati pevanhu vasina kubatana munyika yese. Vanhu vanomhanyiswa nemunhu wani nekuti ane pfuti. Street yese yobva yatova clean kushaya kana shiri zvayo nekutya. Povo yemuZimbabwe haisati yakuziva kodzero dzayo nesimba rayo. Saka isusu tiripo nekuudza vanhu kuti simba munaro.
kusvikira vana veZimbabwe vakuziva kuti vane simba, vakugona kumisa munhu anoda kuuya achiita madhisinyongoro. Ndo zvinhu zvatiri kuita izvozvo, and we are going to fight for that. Chamunofanirwa kuziva kuti mune simba rakawandisa. Tarisai kunyengererwa kwamuri kuitwa nemotikari dzekunyepa idzo, dzekungoti nhasi mukangoonekwa kungonzi maakubvuma maakufarira zvavari kuita. Hakuchisina munhu futi anopiwa motikari. Ungatipe motikari tiri something like 17 million, motipa motikari imimi. Mari yacho inenge ichimbobva paiko? Kana kuti muruda kungoti zvingoita mbiri. Ndosaka muchiona vana veZimbabwe zviri kuitwa nevanhu ava, vanobva vada makamera nezvakawandisa. Mukangoti handidi zvekuitwa zvemakamera, musataure nezvangu, haachatoda kana kuuya kuzokupa mota yacho. Inyaya yekuda kumobiliza vanhu nekuziva kuti vakakupai nhamo yekuti izvozvi zvimaakubvuma zvese zvese, endi havasi kuda kuti muone imimi kuti mune simba ramuinaro ravari kutya kuti mukari unleasha simba iroro vanomhanya zviri very legendary. Vana veZimbabwe zviya zvamaichemera zva2017 kuti zviitike, izvozvo hazvichagoni kuti zviitwe nemauto nemapurisa, zvinoitwa nemimimi. Kana manga musingazive kuti imimi ndimi makatoita kuti zviitike, haazi mauto nemapurisa. Handiti mazvinzwa? Chikonzero ndechekuti backup yevanhu yakanga iripo, ndo yakanga iri reinforcement yemapurisa nemauto, ndo yakakonzeresa kuti Mugabe azosvikira pauzoziva kuti handichisina wandinomira naye, akazobvuma kuresigna. Saka izvozvi nechikonzero chakataurwa checorruption iri kuitika mumauto nemapurisa, kuti mune vari kutengwa nemari vari vakuru vakuru, kwozoita vakadyarwa vari vadiki kuti vaspaye zviri kuitika muground. Ndo zvakazoita kuti zvizonzi kwete, ngatimbosiyanai nemasoja nemapurisa, vanhu vazvimirire, just because Povo itself is capable to solve this problem. Ndosaka muchiona vageza vachiuya panapa vachivimba nekutemba nemimimi kuti you can do it. Ivo vari kurwisa ava zvigananda izvi kuti imimi musazive kuti you can do it, but mune capacity yekukapsiza boti yakagarwa nezvigananda izvi, vese vakanyura. Saka izvozvo ndo zvatakafomera revolution, kuti vanhu vatore masimba avo, vaziva vanhu kuti tisu tine masimba. Chigaro hazvireve kuti munhu ane simba. Makanyeberwa kunzi kutungamirira nyika ipower. Kutungamirira nyika haisi power, power risina vanhu harisi power. Chinotonzi power vanhu. Ndosaka muri kuona vari kutry by all means kuti vadefende. Handiti mazviona manje, because vakangoluza vanhu chete, havachisina power. Chero vakawanda zvakaita sei, havambovanda sezvamakaita imimi zvekuti vanokuoverpower imimi. Saka vana veZimbabwe musanyeberwe, ndimi mune power. Ndosaka ndichitaura ndichiti isusu kuti maleaders edu tiaise atinoda kusarudza, kuti constitution yedu isusu isenze munyika zvekuti tinogona kuitawo free and fair
elections. Zvinotoda kuti isusu tibatane, then to unleash power redu isusu sema citizens. That's why ndichigara ndichitaura ndichiti our destination is around the corner. Ndiri kuya kuzozadzisa zvaitaurwa naMudarageza. Kwete zvese zvekunyeperwa yeye abatwa. Inzwai kuti mastatement abuda nhasi chete Sunday, mangani ari kupesana pesana. Ndo chete zvinongokuradzai kuti pari kunyepwa. Handiti mazviona manje. Saka muve nezuva rakanaka vana veZimbabwe. Murare zvakanaka futi. Handichadzoke ndichitaura pano nhasi. Regedzai kunyeberwa, uyai murevolution. Muri kunonoka, muri kudileiwa. Kurumidzai kubatana mugone kuunleasha power. The power of people yakataurwa na Comrade Bombshell Runesugeza has to be unleashed after vanhu vaita united chete. Pasina kubatana hamugone. Kusvikira vanhu vese vakudaidzira kuti geza geza geza, vanhu vakugona kudefendana pachezvavo, even mumastreets umu. Ukaona maabductions achiri kupracticezwa, zivai kuti vanhu havasati varedi. Kusvikira takugona kukontrola tega isusu pachezvedu maabductions. Kusvikira munhu akutya kubudikira aine pfuti mustreet. Kusvikira vanhu vane order. Vakunyatsoziva kuti aiwa izvi zvakurovesa. Izvozvo chete zvinoitwa nekuti munenge makabatana. Kana musati masvika pastage iyoyo, zvinhu zvicharamba zvichinetsa zvichiwedzera kunetsa. Kusvikira mazoisvika stage iyoyo, ndo stage ichasunungura vana veZimbabwe maita basa.